Masquera say Mre Zimbabwe, welcome to our channel Informations and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya pa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video nasi. Mre Zimbabwe tambigirai nyabuditswa nemukadzi wa Vice President Chiwenga Minotaba Baloi uyabuda achitaura pamusoro pekurwara KwaMarry Chiwenga, the former wife of Vice President Chiwenga. Mary Chiwenga kadzoka last week pa spotlight nekuda kwekudeteriorata kuita health yake. Ndafunga last week pane news dzakabuda dzekuti akawanikwa achibviswa kumbo rake rekuleft muri Zimbabwe. This procedure inge necessary nekuda kuti anga asingachanzwe mushe. Mary akadiagnoswa with acute lymphedema, akawanikwa achiita large openings kumbo rake pamwe chete ne left arm yake yakamboamputedwa mugore 2022. So zvirunzi despite critical condition, macourts akaramba akainsista achiti ngaarambe achiuya for macourt hearings ake kuti aonekwa achiatenda macourt hearings ake muri Zimbabwe. Ndofunga takaona nguva zhinji Mary Chiwenga aiwanikwa achiatenda macourt hearings. Dzimweni dzenguva ari muambulance, dzimweni dzenguva ari kunzi aitowanikwa achivhomita ari mucourt. Now hazvisina kumira mushe, akaamputedwa ye left leg muri Zimbabwe. Ungane nguva achitry kuda kurapwa kuSouth Africa, asi ari kunzi macourts akaramba kumubvumidza kuti awanikwe achienda kuSouth Africa nekuda kwekesi yake attempted murder iyo yari kupomerwa mhosva achinzi aida kuuraya the Vice President Chiwenga. So kutaura kwatuita Mary akatorerwa passport yake asi kukwanisa kurapirwa kuSouth Africa kuno kwacho abviswa ruoko, abviswa zvakare umbo. So mazimbos akabuda achifila concerned nenyaya iyi, akabuda achifila sorry for Mary Mubaiwa. So they decided to approach VP's new wife Baloi. Tufunga the Army Colonel Minotaba Baloi akashare a picture pa Facebook. Then one of my Facebook users Vianonzi Nyasha akabuda achitaura mu comment section, taura iye achiti Honai mini Baloi, taurauzve nemurume wako achinzwirawo Mary tsitsi veduwe. Mukadzi wa Vice President Chiwenga akabuda achiresponda to this comment akataura achiti noted with thanks. Vakawanda wakabuda responda to this post yanga pa ma social media users akabuda achitaura iyo achiti mini Baloi, thanks so much. Akatadza ake but ava kuda kuchinzwirwawo tsitsi veduwe. Another Facebook user Vianonzi Abigail akabuda achiti wow, she's an angel. Then one of my social media users akabuda chara achiti we wish Mary Chiwenga a speedy recovery. Meaning Baloi akareply chara achiti we pray so, he's a God who heals and I have faith it shall be well. Tisingaziye kuti muiona sei nyaya iyi. Ma messages akapostwa na Minotaba Baloi achitaura achiti we pray kuti Mary achapora nekuda kwaJesu. Tisingaziye kuti muiona sei nyaya. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya mu comment section kuti Minotaba Baloi ane zvaari kuita here kana kuti. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya mu comment section. Tofunga Mary Chiwenga akambobuda achichema netreatment yaaiwana from Minotaba Baloi achitaura iye achiti she pretended to be a nurse student apo pairwara murume wake Mary chinzi pairwara murume wake Chiwenga kuChina chinzi, but she only realized it later kuti vaitodanana na Vice President Chiwenga. Akabuda zvakare achichema achiti ane nguva asingaoni vana vake nekuda kwaMinotaba Baloi. Mary Mubaiwa akabuda achitaura iye achiti you never ever be a biological mother to my kids. You claim to love them and yet you deny them the space to be with me. You pretend to play nurse so you can seduce their father, claim to be
claim to be a linguist, so you can follow him to China. You deserve an Oscar. And when you look at my children, what do you see? What lies do you tell them? I'm shaken by the women that have kept silent in this project for the freedom of my kids. I don't care about the divorce. I want freedom and happiness for them, the reunion with their siblings. Tozvakabuda zvitauro naMary Mubaiwa on X handle Zimbabwe achiaccusa Minotaba Paloi of pretending to be a good person kuvana vake. Tisingaziye kuti the response yazopiwa na Minotaba Paloi yekuti she noted zvekutaurwa nevanhu kuti ataure naVP Chiwenga vakwanisa kumuraregera, is she going to do it kana kutaura kwatiri kuita. Minotaba Paloi seems to be enjoying her marriage na Vice President Constantine Chiwenga. Akabuda achinyora a sweet note on his birthday. Abuda achidescribe her husband as the reason for her daily smiles. Abuda achitaura achiti he is selfless, God-fearing and a principled man. Zimbabwe ashare pa Facebook page yake achitaura achiti soko yangu iyi, my smile keeper, happy 68th birthday. I wish you many more blessed years, Munhu wangu. A selfless man, straightforward, God-fearing, principled, a cheerful giver, trustworthy, firm but loving, hard outside but with a soft heart like an egg, humble, patient, hardworking, considerate, loving father and husband, a historian, promoter of our culture and values, a propagator of unity, a loyal son of Zimbabwe, our general VP. The list is endless. I'm happy I got a chance to share this life with you. I'm now a better person in many ways, and I continue to learn as much as I can from you. May the Lord Almighty keep, guide, protect, and give you strength always. Those are Buddha Stauro na Minotaba Paloi muri Zimbabwe. This birthday message ya receive an outpouring of admiration and my well wishes from my Zimbabweans. Abuda comment section actually react from this message. One of my Facebook users, Abuda Story achiti, happy birthday to Mukanya. We wish you many more great years. Live long, Mukanya. Another one, Abuda achiti, what a beautiful message, Your Highness. Happy birthday, Jenna. Another one, Abuda Zokara achiti, happy birthday to the General of Generals, Vice President, TRD General, Comrade CMG Chiwenga. I like the way you do your things, Father. I salute you, my General, and be blessed. Those are Buddha Story. Nevan, muri Zimbabwe. Tisingaziwa mniona sei nyaya iyi is mini Paloi going to help Pakurwara kwa Mary Chiwenga kana kuti tudze uzamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.